Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti akukutendai nesapoti yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzura nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yechitungwiza vazhinji vanoziva nekuti musha mukuru kune mhuri yatidaidza ikati aiwa tine dambudziko ratiri kusangana naro mwanasikana wedu anonzi iye Talent ane makore angadai kusvika kuma 30 ane dambudziko raainaro tanga aine kapundu kuzosvika fesi yese yavharika neronda bvudzi chairo rimwe racho harichameri nekuda kweronda iri saka tati aiwa rega timbotaura nemhuri iyi tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye sekuona kwavo dambudziko iri ikenza here riri kuda chipatara here kana kuti chivanhu chakagara pamwana uyu zvaiko zvino rega tipinde mumba tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei. Sisi Talent makadizve Sepeni makadiwo pandasvika ndanzwa vanhu vachiti sisi Brenda mune master mangani? Ndine master 2. Asi munyanyozikanwa kumba kuno kune rekumba here kune rekuchechi here master akamira sei? Mazita ese anodeedzwa kumba ese. Saka munhu anongodaidzira anenge achida. Ini ndachuza rekuti Talent saka nhasi unoti ndichishandisa rekuti Talent ndizvo handiti. Ndoda kuti munditsanangurire kuti nhasika wedhaka muri kukanzwa sei ndiona hamuna juzi ndakatopfeka juzi muri kuzvionawo sei? Apa zvinenge zviri nani hazvo. Makakurira kupi tichibva nekumashure kuti makakurira kupi? Ini ndakakurira kuChiweshi ndokwandakabva kunoku ndakatoita zvekuuya nekurwara. KuChiweshi ndokumusha kwama here kumusha kwababa here muchinyatsotsanangurira vari kuona izvezvi kuti kuChiweshi kumusha kwani? KuChiweshi kumusha kwababa ndokwakabereka baba vangu. Kukura kwenyu makakura muine urwere hweronda uri here kana kuti rakazotanga matokura? Rakatanga ndakura. Makumakore api? Ndandi kuma 27. Tichidzoka kumashure pakukura kwenyu kwese hapane rumwe urwere hwamaimbosangana nawo kuti muzongosvika maakurwara neronda iri? Ndaimborwara nemudumbu ndomaimbondirwadza makazopora ndikazobuda futi rimwe ronda futi rikapora ndabva ndazobuda iro riri kuramba kupora iri. Mudumbu muchidzoka kune mudumbu mairwadza zvekurwadza zvekuti mudumbu munhu wese anorwadzwa nemudumbu kurwadza kwokuti wadya zvinhu zvausingaenderani nazvo here kana kuti kwanga kuri kutorwara kwokuti pane zvinenge zvatoitika panyama yemunhu? Pane zvinhu zvakatoitika pandiri ndaitongoti ndikaenda kuteleti ndaingoenda kuteleti kasingaperi asi zvakazongomira. Kasingaperi kana muchiti kasingaperi toziva kuti munhu kana aine mudumbu anoenda kutoileti kasingaperi ndekuti munyatsonditsanangurira imimi kuti maenda kutoileti kasingaperi chii chainyatsoitika mudumbu? Ndaiti ndikadya ndasikachengete chikafu mudumbu ndaiti pandienda ngodya pese ndendoteleti pandadya pese nchienda kuteleti ndasikachengete chikafu asi zvakazongomira zvega ndasingarari kana mumba ndasikarari ndaitorera ndiri panze. Vabereki vaiti kudii? ndaitogarawo nagogo vandaigara navo saka ini vabereki vangu hapana vabereki vangu vese vakafa saka taitombofambawo tifambo kwatinoendawo zvakazongomirawo ndokumirawo kwazvakazongoita. Pamaifamba zvainzi chii panhau yemudumbu? Mudumbu pandaifamba ndainzi ndakadyiswa ndozvandaiudzwa. Munhu ainzi akakudyisai matauro mamuchiri mazera ekuenda kuchikoro ainzi akakudyisai anga ari wekuchikoro here kana kuti munhu weukama wepedyo nemi? Ndakadyiswa nemunhu weukama zvainzi mufemili yenyu imomo ndo mune munhu akakugadzira. Zvainzi mhosva yenyu ndiyei muri mwana mudiki? Handizive ndakangonzi ndakadyiswa ndofanira kuti ndirutsiswe saka hazvinozomboitika makazobva mangomira mega. Asi imimiwo tinoziva kuti munhu kudyiswa kunoita munhu wakarara chaiko unotorota uchiita seunodyiswa nyama kana kuti unodyiswa zvimwe zvinhu zvausinganzwisise kuti zvingava zvizvi zvekuti wega ukamugona kuti nanchidyiswa kaini imi pane hope dzamairota here muchiri mwana mudiki kana muchiri kuyeuka?
ndina hope dzandairota asi kungofamba ikoko ndokwandaingoudzwa kunzi makajikiswa nenyaya yekuti ndasingagoni kana kudya chinhu chichigara mudumbu chaingoti ndakangodya chotopfuurira saka kwandaingofamba ndokwandaiudzwa izvozvo. ndazonzwa zvakare muchiti makazoita rimwe ronda, rakanga riri paironda iri? Ronda randandinaro ranga riri pagumbo, rakabva rakangorapwa rabva rapera. Rakanga ratanga sei kuti rizonzi iri rarapwa rikapera? tikuona kuti raminaro harisati rapora asi harisati ada kusvika ikoko, ndotanga neri pagumbo kuti rakatanga sei? Ripagumbo rakatanga richitonge mota, ndikatomboenda kuchipatara ndikatombonosvinwa, rikatomboitonge rasvinwa kutonge mota rabva ratanga futi, rabva razoramba, rabva razotsvagirwawo munhu akazokwanisawo kuti rapore, rabva razoporawo, ndokupora kwarakaita. Saka iro richipora mubva papinda padambudziko ratinaro naso. Munganditsanangurire kuti iri ronda randiri kuona riri pameso penyu rakatanga gore ripi? Ronda iri ndani parizvozvi ndani 4 years ndinaro, ndokutanga kwarakaita. Rakatanga futi rakaita kamota iri, rakanyatsotanga sei? Ndopandiri kuda. Rakatanga riri kapundu, ndakatoka kwenya ndikaenda kuchipatara ndichifunga kuti kachapera, kabva kangorambawo kachikura kusvika izvozvi nhasi pariri. Kuchipatara vakati kudii pamusoro pekaronda ikako? Kuchipatara ndikaenda kuchipatara vanonditi ndoparedwi. Pamakaenda kuchipatara pekutanga kari kabundu vakati chii? Pandikaenda pekutanga vaingondipa mushonga vachindirapa, asi pari zvinozvi ndikaenda so ndikasvika kuchipatara vanonditi toda operation muoparetwe. Vanoti vada kuopareta, chirwere chacho ndechei? Vakati hatikwanise kuti tirirape nenyaya yekuti hatisi kuziva kuti ikensa here ingori ronda here, saka totoda kutanga taona operation, tikaona operation ndokuti tirirape ronda irori. Ndanzwa muchitika katanga kari kabundu, saka kuti rizovhurika zvaraita izvi chii chakazoitika? Rinonge richingokura rega ndozvarinoita, rinongokura. Takatarisa nguva ino yechando, muri kuzvigona sei? Kana kune chando kudai so handitobuda panze, ndotoswera ndakarara. Ndakarara ndina kana chandokwanisa kuita. Ndinoziva kuti mamwe maronda dai kugara kwataita munomu dai tatotiza ronda richibuda hwema, asi renyu ndakatogara padhuze nemi hapana chandiri kunzwa. Pandasvika ndakana kutomboona kuti mune ronda, ndazotozviona mabvisa jira ranga riri kumeso kuti sisi talent vane dambudziko ravainaro. Muri kuisa chii? Pane mishonga yamuri kupiwa kumadoctors here? Pane zvamuri kuzorwa here muri kumba kunoku? Zviri kufamba sei? Handina mushonga yandinayo kumadoctor, handina. Ndinongogezawo ndichingoshandisawo zvandoshandisa, handina mushonga yandoshandisa. Zvamunoshandisa izvi maherbs here? Zvakamira sei? Asi maherbs ndiye chingoshandisa kuti ndakangogeza kana nemvura ine sauti, ndongotora chero mimwe mishonga yandinayo ndichingoisa. Mishonga iyi makaiudzwa kwachiremba here kana kuti makazongoto semhuri imboedza izvi? Bosinoziva kuti semhuri ikaona dambudziko raenderera havashayiwo masolutions avanenge vachipa. Ndakazongotsvagirwawo nefamily yaidu kuti nikuva nokufanira kushandisawo. Saka iko zvino hapana here kana hope dzamuri kurota? Tozoti mamboti muri mwana mudiki hapana zvamairota, iko zvino munhu mukuru hapana here kana hope dzamuri kurota maererano nedambudziko iri? Ndinadzo hope dzandorota dziripo. Alright, muchinditsanangurira dzimwe dzehope dzamuchiri kurangarira kuti musi wakati ndakarota hope dzakati, ndikatotsanangurirawo tete vakatovhundukawo nadzo kuti kona imwe nehanzvadzi yangu hope dzakadai dziri kuda kurevei? Ndichiri kurangarira ndine zuva randakarota ndiye munhu wandandakarara naye ndichinanairwa nemaspider anenge 3, ndichitomutsa akaramba kumuka. Paakapepuka munhu wacho
akabva pandakangomutarisa kumeso kwake ndakabva ndaona ane musoro wenyoka. Ndichipepuka ipapo pandakamuka ndakabva ndamuka pese pana ndakarara pamba kazara ropa. Asi munhu uyu makamuziva here? Ndakamuziva. Toti iye hama yepedyo here, tisingataura mazita, iye hama yepedyo here kana kuti munhu wemuraini kana kuti ndewe kumusha kuchiweshi? Ndewe mufemiri medu. Asi tete pamakavatsanangurira kuti ndarota hope dzakadai munhu wacho namuziva, tete vakati kudii? Vakanditi zvinotoda kutoti titoona zvekuita zvifambirwe, ndozvavakataura. Saka makazofamba here after marota hope idzi? Tikufamba kwatiri kufamba. Tikungobata munhu iye ndiye watiri kungobata iye. Wamakaona makarara nayo ndiye futi wamuri kubata kwese kwamuri kuenda? Ndiye. Tichida kujekesera vatariri vedu, kurara uku manga makarara zvekuti muri kuita bonde here kana kuti manga makarara side by side? Tikatorara se tiri padhuze nepadhuze. Tiri mugumbezi 1. Asi kukura kwenyu kwese makambonzwa here kuti zvichida vabereki vanogona kunge vakakanganisirana nemunhu iyeye? Kukura kwenyu mune history here yamakambonzwa maererano nezvemunhu uyu? Handina chandamboti ndakambonzwa kuti vakambokanganisirana. Handina. Imimi hapana chamakakanganisirana naye zvichida kana nevana vake kana nevazukuru vake chaivo? Handina. Ndakabvira ndakambokanganisirana naye. Takatarisa nhau dzezvironda idzi, muri kukwanisa here manje kutravela, kufamba toti kubva kuchiweshi kusvika kuno kuenda kumadhokotera, zviri kufambika here takatarisana nedambudziko raminaro? Hapana chikumbokwanisa kuitika. Hapana. Ndikutaura kuti vanhu vari kukutorai sei pese pamuri kufamba? Vanondibata mushe. Tisingatarise vemumhuri munomu, vamwe vanhu vamuri kusangana navo pamunenge muchifamba mumabhazi? Ndinofamba zvakanaka, handisati ndamboona hangu problem pandofamba. Ndofamba zvakanaka. Kuve vemumhuri vari kukubataiwo sei? Aiwa, vanondibata mushe, handina hangu problem yandati ndamboona. Kubva paita dambudziko iri, hama iyi iri kumbokushanyira here kuti dambudziko iri rimboonawo kuti muri kusevhaivha sei neronda rakadai? Kubvira vandatanga kurwara haisati yambouya. Handisati ndamboiona kusvika izvezvi. Handisati. Saka iko zvino rubatsiro rwamuri kuda imimi takatarisana nedambudziko iri nderwei? Ndikuda rubatsiro rwandiri kuda ndiri kuti ndikwanisewo kurapwa kuti ndipore, nekuti munhu iye ari kunditambudza akwanisewo kuti vakwanisa kutoonawo zvekuitawo naye munhu iye, nekuti ndatambudzika naye munhu wacho. Takatarisa makore makore mangani? Makore nde 29. Makambobvira maroorwa here kana kuti dambudziko iri riri kutokushayisai rugare? Ndakambenge ndakaroorwa. Hamusati mane ronda iri pamamakaroorwa? Ndandisati ndanaro. Ndandisati. Pakazoya ronda iri ndopamakazosiyana nemurume wenyu here? Zvii zvakaitika? Ronda iri rakatozouya ndanga ndatokumba, ndoparakazouya. Murume ndandasiyana naye kare. Sama mamboita vana here kumurume? Ndine vana 2. Vari kudzidza here vana? Vadzidzi, mari ndiye kushayika. Vakura sei vana? Mukuru ane 8 years, mudiki ane 3. Saka mari yekuti mukwanise kuvaendesa kuchikoro nemari zvakare yemushonga, zvinhu zvacho zvese zvabva zvakuwandirai? Mari ndiyo iri kushayika yekuti vaendewo chikoro, nemari yekuti ndikwanise kuwana mushonga ndo zviri kushayika. Ndadzwa muchiti, ndimbokudzosai mumashure, ndadzwa muchiti musi wamakarota makarara nemunhu ushu makamuka magumbezi ese akazara ropa.
tingati chii chachaitika, ironda rebuda ropa here kana kuti pane humwe ushereketwa futi wakaitika paronda iri? Ronda ndo rakatobuda ropa. Kasi kutanga rinogara richingobuda, rinobuda ropa rakanyanya zvokuti rikatobuda ropa dzimwe nguva ndogonotopera simba zvokuti ndogonotadza kutomuka pandakarara. Hapana kwamunombofamba here muchiudzwa kuti kana kuti ropa iri riri kuenda kwakati kana kuti chii chiri kuitika paropa rakawandisa riri kubuda iri? Kwandakafamba kuriko, pandofamba pese ndodzwa kunzi mushaminyu mune gate ririmo reropa. Kubuda kwarinoita ropa mumusoro mangu ndo rinenge chisadzikisa gate iroro. Saka imimi ndimi muri kusevha vamwe vanhu kuti vasafe mumhuri, ropa renyu richishandiswa kuisa mugati iroro. Zvakaoma muri yeZimbabwe muri kuzviona musikana kana kuti mudzimai wandakagara naye ari kushushikana zvikuru neronda guru riri pameso pake. Ari kuti iye kwese kwavari kufamba vari kunzi ivo pane weukama ari kushereketa pamusoro pemudzimai uyu. Ari kuti iye akarara anogona kuona magumbeze akazara ropa, asi pavanozofamba zvinonzi izvo mumusha mune gate rinenge richida kuti rizadzwe neropa. Iye ndiye atori life saver kune vamwe vanhu vari mumusha umu kana kuti mudzinza umu, nekuti kubuda kunenge kuchiita ropa iri ndokuzara kunenge kuchiita gate. Sister Land, saka mapostori zambuko vari kuripa here takatarisana nenyaya yegate iri? Mapostori zambuko handina zambuko randatendawana mapostori, ndosaka ndatoyo kuti ndiwane rubatsiro rwekuti ndibatsirwe. Nekuti pose pandotofamba ndotodzwa nzi ropa iro rikubuda kwese kwarinoita pese gate rinenge richitozara, kana rakamira kudai so rinenge risati raserera, rikangoserera chete rinobva ratotanga kutobuda ropa racho, ndokuzadza kwarinenge richiita. Munombobvunza here kuti asi sei vakasarudza inini pavanhu vese? Handisati ndambozvibvunza, handisati. Okay, takatarisa panhau yekuti munotonzi ropa rinopinda mugati rinoyerera. Imimi pachezvenyu ndimi mune ronda iri, kuyerera kwarinenge richiita pane parinenge richienda here pamunoona kuti ropa iri rabuda rakawanda? Pane pamunochingidzira here kuti muonoti mabuda ropa rakawanda sei? Ndotochingidzira. Sera ndakabuda last time ndakabuda ropa rakawanda zvekuti bhaketi racho ndakachingidzira ndakabuda ropa zvekuti pandandakagara ndakatotadza kana kuti ndisumuke. Kana muchiri kuyeuka chibhaketi ichi tingati chi 5 lita chi 2 lita chakakura sei? Changa chiri chi 5 lita. Rakasvika nechepapi muchiri kuyeuka? Ndikatori pamwe ndogona kutonge ndakatobuda 2 liters yeropa. Mapedza kubuda 2 liters yeropa makazomboenda here kunana chiremba kuti munotariswa kuti mumuviri muchine ropa here? Handina kuenda kuchipatara, ndandingori kumba nokuti ndandindega ndasina munhu wandandinaye. Muri kuchiweshe koko? Ndandiri kuchiweshe. Saka izvezvi vana vari kupi? Wana akasara kuchiweshe, wane ndinaye kunoku. 8 years ndiye akasara kuchiweshe? Akasara kuchiweshe. Asi zvakaoma sei semunhu wechidzimai uchisangana nedambudziko iri pasinawo anokwanisa kuti akubatsire kana kuti uwane mhinduro kuti zviri kubva kupi? Zvakangoma nokuti zvinotondirimira ndotoshawa kuti ndoita sei, ndotoshawa kuti ndobatsirika sei. Asi shuviro yenyu ndeyekuti mupore here kana kuti shuviro yenyu ndeyekuti munhu uyu zviite go back to sender? Shuviro yangu ndeyekuti ndipore, munhu iyoyu adzoserwe zvinhu zvake. Ndiyo shuviro yangu. Vamwe vanogona kuti aiwa Sister Land sarudzai zvamunoda kuti tongokurapa wopora zvako wokanganwira munhu uyu, kana kuti iwo uda kuti aiwa munhu uyu zvaakandiitawo ndo zvandoda kuti aitwewo kana kuti zviende pamwana wake. Zvandiri izvozvi ndotosviro kuti dai zvatobva pandiri zvaindo paari ini ndarapwa ndapora. Ndo shwiro yangu ndo zvandodawo.
saka ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo timbosiyana nawo yechironda ndorega dambudziko ramuinaro here sofa panyama yenyu? Pari zvino zvironda ndori kundinetsa nekuti miri yangu inenge ichipera simba futi neropa rakatapudzika, ndo dambudziko randinaro iro randosangana naro. Tinoziva kuti munhu kana achinge awirwa neurwere wakadai anenge aine zvinhu zvaanenge achiti nhasi handikwanise kudya kana toti nyama yemombe handikwanise kuiruma, handikwanise kudya chakati nechakati nechakati. Pane here pamuri kumbosvika nguva iyoyo kana kuti muri ngoti zvese inini ndinokwanisa hangu kudya zvese? Pari zvino zvindakutonetsi kana kudya nekuti saidi iro rine chironda mazino angu haachatogona kuruma, ndotoda zvinhu zvakapfava ndo zvandakutokwanisa kudya. Okay, takatarisa panguva yekurara muri kurara sei? Pakurara ndorara nesaidi 1, saidi iro rarichatombogona kuti ndirare ndotsamira nesaidi 1 ndorara naro. Saka hamunzwi here mutsipa maimbozotozoti ukaramba wakarara ne1 side unotomuka uchinzwa kuti pane zvaitika? Unodzimba, ukambodzimba ndomuka ndogara, kana zvanyarara ndorara futi. Saka mwana mudiki uyu nevamwe vana panopamba vakagamuchira here kuti toti pamwe ndigogo kana ndimainini vane dambudziko ravainaro? Vakazvigamuchira. Vatye zvavo kuti mainini vane ronda, vanotoswedera padhuze nemi vachitamba nemi muchiona kuti aiwa mwana wangu ari kufara? Aiwa vanotamba. Aiwa ndine dambudziko. Okay. Takatarisa izvezvi munogona kunge musingakwanise kuita face to face nemunhu wamuri kurotawo, asi zvichida izvezvi ari kuona programu iyoyi, ari kunzwa zvamuri kutaura, mashoko enyu ndeyekuti kudii? Ndinongotiwo kwaari koko kana achitonzwa zvandikutaura ndakwanisawo ndisunungurawo, ndakwanisawo kurarama, ndachengetawo vana vangu, ndo shwiro yangu. Tinoziva kuti vabereki vedu zvichida kazhinji kacho kunyanya vanenge vafa vachakabva vanokwanisa kurwira mhuri yavo. Imimi vabereki venyu amai nababa vese hapana here anomboyawo kuhope wanomboti mwanangu watambudzika nguva yareba rega ndikubatsire? Kubvira ndairwara handina akambouya kuhope, hapana atambouya. Okay. Asi shuviro yenyu ndeyekutotiwo dai vambouya vakubatsirewo padambudziko ramuinaro? Vanokwanisa kuuya kuti vandibatsirewo kuti pamwe zvingagone kuitawo zviri nani. Ndanzwa muchiti makuda zvinhu zviri zvekuti kana muchidya hamuchada zvinhu zvakaomarara. Zvamungadai imimi mumwe munhu anogona kuti inini hangu ndinogona kushaya mari yekuti mukwanise kuenda kumadhokotera kunana chiremba, asi ndinokwanisa hangu kuwana ichi neichi neichi amati muri kukwanisa kuti mudye. Ndezvipi zvamunokwanisa kudya iko zvino? Chandokwanisa kudya pari zvino zvimukaka, mahewu, zvakangopfava zvisiri ana nyama handikwana mazino angu achakwanisa kutsenga, ndinchida zvinhu zvakapfava zvekuti zvino mazino angu asarwadzi, ndo zvinhu zvandokwanisa kudya. Ndiri kuona chironda chapinda zvakare nemuziso. Maziso haasi kukupai futi madambudziko here mamwe pamusoro perimwe dambudziko? Wani racho ndo rinotondirwadza, ndo rinondidzimba irororo. But kuona richiri kuona zvakanaka here? Kuona rinoona, kurwadza chiti ndokwa rinorwadza. Okay, aiwa tinotenda, tinovemba kuti kune vari kukuona ikunzoko vanokwanisa kukubatsirai padambudziko iri. Mungaite foni here zvichida vamwe vanhu vanogona kuti aiwa inini ndoda kubatsira hangu sisterland nechakati nechakati nechakati, kuti vanoita operation yacho kana kuti vatenge chikafu nenyaya dzesipo idzi. Chidzokera panyaya dzesipo, ndanzwa kuti ndikuona izvi muri kungopukuta mvura kana urwa unenge uchibuda, ropa rinogona ngobuda anytime. Nyaya dzesipo idzi dzakamira sei? Kana sipo yachekuwachisa inotondinetsa, ndisitorina because kana kushanda cheko handina nachandokwanisa kuita, nditongomuka ndakangogara, handakwanisa kuenda nyekuti
pari zvinosvikana pazuva chaipo handikwanisi kufamba ndingogara ndiri pamumvuri saka ndenyitodawo sipo yekuti ndowachirowo vana. Saka panjongoti nyaya dzechikafu, nyaya dzesipo nemari yekuenda kuoperation. Vana madoctors vakambotaura here kuti mari iri kudiwa kunotarisisa kuti chirwere chiri papi uye nyaya yeoperation mari yacho yakamira sei? Vakataura vakati hanzi kuri kudiwa 500 yekuti ndikwanise kuoperatwa. Ndozvavakataura madokta acho. Saka danho iri veukama vakarigamuchira sei rekuti muende kunoitwa operation ishi? Inini zvangu pavakandiudza kuti ndioperatwe handinombofarira nazvo kuti ndioperatwe. Ndakavaudza kuti handikwanisi kuti ndioperatwe nokuti ndotoziva kuti ndikaoperatwa ndogona kusadzoka. Ndozvandakataura kuti handikwanisi, zvitonani zvazvo nditsvagirwe zvimwe zvekuti zviitwe kuti ndikwanise kuti ndirarame. Chii chiri kukupai pfungwa dzekuti munogona kusadzoka mukanoitwa operation? Kwandinenge ndichifambawo izvozvo ndo zvandinenge ndichibata ndichiudzwa kunzi kana ndikanoperatwa ndogona kusamuka. Nenyaya yekuti hope dzandinenge ndichirota idzodzo ndo zvandinenge ndichiudzwa izvo kuti kana mukaenda kuchipatara operation iyo yakaitwa chiti hamusi kumuka. Saka toti muri kuona kuti dambudziko iri harisi rechipatara, dambudziko iri nderechivanhu. Dambudziko randinaro inini haritomboda chipatara, rinoda chivanhu. Saka makasununguka yenyu kuti vanoda kukubatai izvezvi maybe vari kukuonai, vana sekuru nana mbuya vanoita zvechivanhu, kungadai vari mapostori chaivo kana vanoita zvemachechi edzemweya, vana papa vatinoti maprofets, vakasununguka kukubatai panhamba dzenyu kuti vakwanise kukubatsirai? Vakasununguka zvavo, vanokwanisa kundibatsira. Saka ndiri kuona musoro zvakare waenderera, bvudzi rava kupera nekuda kwechironda ichi. Pachakatanga izvo zvichiri kuenda chichienda uku here kana chiri kuenda chichikwidza kumusoro? Apa chaakudzika kudama hachichakwidza kumusoro, nekuenda kuziso ndokwachakuenda. Chakatangira papi? Pachakanyatsotangira chakuda? Chakatangira pakati nepakati apa ndopachakatangira apa. Apa chaakudzika kudama nekuenda kuziso ndokwachakuenda. Aiwa, tinotenda. Ndanchiti mune foni here zvichida vanokwanisa kukubatai? Foni namba ndinadzo. Alright, it's okay. Rega itigopiwa na tete vamunogara navo kuitira kuti vanoda kukubatai, zvichida pamwe pacho munogona kunge muchidzimbikana musingakwanise kubata foni yenyu, asi tikaisa dzatete vanenge vari active nekuti ndo vanogara nemi, vanoswera vachikuona izuva nezuva. Aiwa, zvakanaka, muita basa. Mashoko enyu kunana tete nedzimwe hama dziri kuona kuti madya here, mapfeka zvakanaka here, sipo muri kuiwana here, moda kuti chii? Zvinoda mamwe mazuva hamukwanise kuvatenda zvakakwana, asi nhasi mukavatenda vamwe vacho pamwe vaenda kubasa vanogona kuzoona kuti mwana wehanzvadzi yangu anga achitaura izvi, mainini vanga vachititenda neizvizvi. Ndoda kuvatendawo nekundibatsira kwese kwavari kundiita, nekuti dai vanga vasingandibatsire pamwe denda asingapfeki kana kudya, kuti Mwari avakomborere. Tinotenda. Vandakagara navo pano munin'ina waSisi Talent, rega tinzwawo kuti semunin'ina dambudziko iri vari kurigamuchirawo sei? Munin'ina waSisi, tiri kuona kuti dambudziko riri pamusha rakaoma. Semunin'ina, ndiapo matanho amuri kutora kuedza kubatsirana nemukoma wenyu panguva yakaoma kudai? Nemukoma wangu kubva patanga dambudziko tafamba kwakasiyana siyana, kumapostori, kune vanoti vanorapa nemishonga, kumachechi echirungu, hapana chafamba. Zvinezvi zvari kupinda mugore rechi5 neronda raanaro mumusoro iri. Ronda iri rakatanga kari kapundu kadiki diki kachibuda mvura, richikura kusvika nhasi parava apa. Saka takuuya kwamuri kuti kutibatsira tasheya kuti toita sei. Asi kumapostori uku vari kuti zambuko nderipi? Mapostori haazoshiya zvekutaura, vanotaura munhu anongotaura zvaanenge aona, but kuti uzoona kuti mabatsirika unongoona nekusapora ruzoti apa pana uri batsiro ratakawana.
asi muchitaura nemukoma wenyu pane zvimwe zvinhu zvekuti iye pachake haakwanise kuzvitaura asi semunin'ina anogona kuudza kuti munin'ina wangu ndarota zvakadai ende zviri kundishayisa hope. Nyaya anongotaura yaanorota ndiyo iye maspider aya anenge achimumara naiye munhu anochinja musoro kuita musoro wenyoka ndo hope dzizhinji dzaanogara achirota. Kunyaya yeropa kuti riri kuenda pai akambokutsanangurira kuti chii chinenge chinyatsoitika rinobudiswa sei uye rinoiswa pai kuti rizosvika kuenda mudengo. Nyaya yeropa iyi takaibata kwatakafamba kumapostori. Kwakanzi ropa rinobuda mumusoro make rinozadzisa gate remusha matakaberekwa mune gate ririmo. Saka iye ronda raanaro ropa pariri kubuda ropa rinozadzisa gate. Ende munhu akatiudzawo akati dai kuri kunzi iye haasi kubuda ropa dai kana kuti dai anga asina ronda mungadai mumusha medu muchingofiwa gore rega rega. Asi nekuti iye ari kubuda ropa gore rega rega marufu akambomira. So marufu mumhuri akambomira. Chokwadi akambomira. Saka mupostori zvichida nguva iyoyo makatombobhilivha kuti shuwa zvinhu zviri kuitika izvi uye ano here kana zambuko raakazopa panyaya iyi. Kutaura mapostori anotaura vanenge vachitaura chaizvo zviri kuitika asi kuti vachikupai rubatsiro runozoshanda panenge pasina. Saka ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo semhuri? Matambudziko atiri kusangana nawo semhuri ndowaye yekuti tiri kushaya kuti tomubatsira sei neronda raanaro. Nekuti kana kukanzi kuda kuenda kuchipatara mari chaiyo hatiiwani. Kana ivava vacho vanobatsirawo nechivanhu vamwe vacho vanoti vanoda mari vanenge vachitaura mari dzakawanda hatikwanisi kudziwana semhuri. Zvinoziva kuti mumhuri kana paine dambudziko rakadai riri kubuda kuti kushereketwa urombwa wakadai hamukwanisi kubatana semhuri kuti muite chinhu chimwe chete panapa semhuri yenyu muri kubatana here? Mumhuri medu ka indoona sekuti makatoiswa mweya wekuparadza. Nekuti panguva yamunoronga kuti ngatichibatanai tifambire munhu arapwe nguva iyoyo ndinotanga vanhu kutukana kuva vana vavana motopedzera maparadzana. Saka ndoona sekuti mweya wacho kutotangira kubva kumhuri cheko kudzinde kwazvakatangira. Asi mimi ndanzwa mukoma wenyu Sister Ellen vachitaura kuti inini chandiri kuda ndechekuti ronda rangu ripore nekuita zvakare go back to sender. Imimi nekuona kwese kutambudzika kwavaita munobvuma here kuti sisi vaite go back to sender kana kuti sisi dai marerutsa mwoyo wenyu? Indirongofunga kuti iye akabatsirwa akapora. Ndoona sekuti iye akanga apora zvichasunungura mhuri yese. Izvi zvekuzoramba takutenderedza kuti go back to sender iye munhu aitira go back to sender uyu mhuri uyu acharamba futi achingotsvagwe kuroya zvidaro. Saka ndoona sekuti iye akabatsirwa akapora zvobva zvangoperera ipapo. Nazwa muchiti zvichabatsirawo mhuri yese. Zvichidai mimi makarorwa here? Ndapiwo matambudziko amuri kusangana nawo imimi kumba kwenyu? Handidi kunyepa handina. Asi vamwe vari mumhuri ndapiwo mamwe matambudziko avanombouyawo vachitaura kuti munin'ina tikusangana nezvakati gogo tikusangana nezvakati? Iyeyi mukoma wangu ndiananya kusimbirirwa nematambudziko akasiyana siyana. Nekuti munoona zvaakaita miri wake kubva ari mudiki anonga uchingorwara. Aimborwara nemudumbu musingaperi. Mudumbu imomo ndofunga kana yakanganwa kuzvitsanangura nekuti pakaita nguva yekuti ndakupota nchimuperekedza panze manheru. Nekuti aenda kutoileti zvisingaperi ndamuperekedza panze manheru. Saka rimwe zuva takaenda tese panze. Taenda tese panze paipai kwanga kune mwedzi muchena. Akasumuka panga akagara paipai achimhanya achitiza. Indobva ndakumubvunza kuti uri kutiza akati ndajungwa nechigunwe chemunhu. Takatsvaga kuti ndatendera kutsvaga munhu hatina kumuwana. Ipapo ndo pakaperera mudumbu make anozombobvira arwara futi nemudumbu. Chigunwe ichi achamujunga pai? Akajungwa apa nechigunwe chemunhu. Saka apa mai vedu muchitongogara muri tu vabereki vangu vatoshaya? Vabereki vedu vakashaya tiri vadiki diki. Ina ndombovaziva. Ndanzwa vachitaura kuti ropa rikabuda obviously anenge akufanira kutoti awachi mari dzekutenga masefi mari dzechikafu zviri kufamba sei paukama hwese? Uri kubatsirana here kuchengetedza mukoma wenyu? Rimwe rubatsiro rwakanyanya tinoruwana kuna tete vanhu vanonyanya mubatsira nechikafu nechekupfeka neiyo sipo yekuti awache. Tete vanhu vanonyanya kumubatsira.
Imimi semhuri tozoti ukazoona tadanwa isusu mhuri inenge yatogara pasi yaronga kuti isusu fungidziro yedu tiri kuda kuti tibatsirwe kwakadai. Imimi semhuri kwamuri kuda kubatsirwa ndekupi? Ifanike kana ndiri nezvangu ndiri kuona mapurogiramu ana sekuru Kanengo, ana sekuru Tashu nevamwe ana sekuru vakasiyana siyana, asi nini shungu dzangu ndandichishuvira kuti mukoma wangu aende kuna sekuru Kanengo kana kuna sekuru Tashu anobatsirwawo zviri kuitwa vamwe vari kubatsirwa vachipora. Saka ndiri kufunga kuti iye akaenda ikoko futi anobatsirwa akapora. Chivimbo chaicho munacho kuti ronda iri rinobatsirwa richipora? Ronda iri rinobatsirwa richipora akaenda kuchivani, nekuti ronda iri inini maonero angu ndiri kuroiwa chaiko kugadzirwa nemunhu mupenyu. Aiwa, tinotenda maita basa munin'ina waSisi Talent nekutipawo maziviro enyu panyaya iyi uye nekunatsodonongodza kuti aiwa ronda iri tiri kutoona kuti isusu harichada zvechipatara, riri kutoda kuti rirwise pachivanhu. Aiwa, ndizvozvo chokwadi. Kozvinova ndakagara navo pano nditete vaSisi Talent. Rega tinzwa kuti satete dambudziko iri riri mumhuri ende riri kunetsa mwana wehanzvadzi yavo vari kurigamuchira sei semhuri. Tete, ndaona dambudziko riri pano idambudziko hombe. Semhuri ndezvipi zvamuri kuitawo kubatsiridzana nemwana wehanzvadzi yenyu? Zveshuwa tine dambudziko ratinaro raTalent. Tiri kufamba tichifamba kwese kwataenda hapana chiri kubuda. Kuchipatara kwacho kana kanzi aitwa operation, ronda rainaro ndiri kugadzirwa. Pane kwatakafamba zvakanzi ari kutoniwa ropa riri kutorwa iswa mugati. Zveshuwa mumusha medu mune gati riri munhu ari kushereketa. Vari kutora ropa vachiisa mugati mavo haritenderonzi riserere. Kana tese nepatiri pano patitoni matambudzikowo, asi ronda rake ratishayisa mufaro nekuti harisi kupora, riri kuramba richingowedzera richingoenda. Akatanga kubuda ropa noitanga riri kutobva mukasipiti. Saka tiri kuisa pamberi pasekuru Tasvi nasekuru Kanengo. Vatinongonzwa nembiri kunzi vari kubatsira vanhu vakawanda. Saka tachikumbira kuti vatibatsirewo dambudziko ratinaro mumusha nekuti tatambura, hatina rugare. Nazwa muchiti mumusha mutone gati iri makazanga kuriziva mafamba mumapostori here kana kuti maitomborinzwawo pamaifamba musati makufambira dambudziko iri? Taitomborinzwa kumashito kwesondo ndonamata kumapostori vachitaura. Saka izvino zvinofamba kwatikuita neronda rake zviri kuramba zvingoita zvichingotaurwa nawe gati irori riri kuitwa mukati memusha wedu imomo nevapenyu. Pamaifamba nguva yacho rainzi gati iri ndere mudzimu wemumusha, ndere kurombera, ndere chii gati iri? Gati iri ndiri vanhu vakatoromba vari mumusha vakaromba zvinhu zvavo. Izvo zvako vatambudza futi vachitinetsa mukati memusha matigeremo. Pamakanzwa kuti mune gati ende mazita munenge makaudzwa tisingatauri zvedu kuti ndiani nani, makambokwanisa here imimi kuita ushingi hwekuti imimi kana navangu bamunini nevamwe tete nevamwe mbuya handei tinobvunza munhu kuti zvinhu zvakazwana kupi? Zvimwe zvazvo tinototya kubvunza. Tichikoti takada kuti tibvunze, tichibvunza panyama togona kukanganiswa kana kuurayiwa. Saka sekuuya kwamaita daiso nedambudziko ratinaro totochema kuti sekuru Kanengo nasekuru Tasvi vari kuzvigona izvi vatotibatsira. Takananga munhu tobva tananga uroyi. Anenge akuwana mukana wekupinda kuti hamuna zvamira zvenda kutokupedzesai. Saka ipapo tinge tichitotya nenyama. Semhuri toti munhu iyeye ari kuonekwa kuhope naSisi Talent kana kuti ari kubatwa kumasowe ozonzi tasvika kwamuri kuti sekuru Kanengo kana sekuru Tasvi masvika ikoko monzi munhu yakachena moona ari mumwe munhu ari mumhuri muchazvigamuchira sei? Isusu kana vatiri kufungira china kana kanzi havasi kana takazonongedzerwa mumwe tiri kutongochema kuti dai vagona varapa Talent ronda rapora vobva vaita go back to sender kuvanhu ivavo vatitambudza hatina kana rugare kana patiri isusu tiri nematambudzikowo. Saka tiri kukumbira kuti achingorapwa achipona go back to sender munhu yezvidzokere kuvaridzi vazvo. Toti maenda kunobatsirwa kwamuri kuda mosvika monzi aiwa ningi ngaauye wamuri kufungidzira yeye kuti ndiye ane chekuita nematambudziko ese ari kuitika mumhuri. Mashoko amunotanga kumuudza handizvo muri kutya muri panyama. Masvika kunana sekuru kana kunana mbuya vachazokubatsirai muri mumatare avo
asvika munenge musisatye tinoziva kuti kana kutya kwese kunenge kwapera ndo munenge maapadhuze nemunhu anokwanisa kubatsira. Shoko kana kuti mashoko amuchatanga kumuudza munhu iyeye muchicharisana naye ndiye kuti kudii? Ndongomudza kuti tauya kuna nasekuru kuti tizobatsirwa tiri pamwe chete. Munhu akuita zvaari kuita zvapana tarendi abude tiri pamwe chete, tirege kunongedzana. Nazwa muchiti munogona kumuudza izvozvo. Akazonzi haaziriye muchakwanisa here kumuripa munhu iyeye kana kuti munenge makuzozvifambisa sei semuri? Ndosaka tisingade kududzira munhu kuti iwe uri kuita zvakati. Tichiitira kuti kana abudiswa pachena zvabuda pachena, pane pasina kuripa munhu anenge abudisa tunhu twake twaanenge ainato. Asi amuzoiti hasha here zvekuzosvika pakupondana nematemo nechii munhu abudisa zvinhu zvake? Inini ndonzwa hasha kana zvinhu zviri kuitika kudai so. Kana kuti nditizobata chinhu kuti ndimurove ndotonzwa kutodedera zvoti mumwe wacho ndakatombosvika pakuti ndoda kukurova. Ndopana aida kuti musvike papo mbozi ndambokubvunzai kuti makamboenda here mukanoti iwewe ndiri kukuziva ende chii chachaita kuti muzosvika pakuti ndakuzokurova iwewe, zvichida mukoma muhombe kana ndisekuru vahombe kana ndimainini vahombe, chakakupai simba iroro chii? Dambudziko ranga raita sei? Pane zvaaitofamba achitaura ndopandakasanganzana naye. Ipapo akati tarakire kuti ndandi mwana kumusana zvochiwa ndaida kutomurova. Munhu mukuru kwandiri zvokuti, asi ipapo ndakanzwa hasha ndakatodedera. Ndakatozodzorwa nemumwe anga ari padhuze kunzi asiyana nazosiyana nazvo. Apa paangafamba chara zvinhu zvaaitaura izvi zvatoitika kumba kwenyu here kana zvaapadhuze kana kuti zvinhu zvekuti zvaingokunetsai kuti sei zvichiitika? Vaitotaurira maererano nezvangu mumusha mandigere. Saka handina kuzova respect kana nditi vati ndimanhingi papapo kana nanhasi so ndongomutsana zvezvo zvichikuenda. Aiwa, tinovimba kuti ukama huchadzoka mushure mekunge mabatsirwa amuda kuti aite zvichida. Sisterland ava ndo zambuko remhuri yese. Izvozvo zvakangodaro so tinotenda Mwari nekuti Mwari atiyambutse tese tisunungurwe mukati memusha. Asi ndinoshuvira kuti tana ndakapona go back to sender ngaiswe kuvanhu ivavo. Hamusi kutombodzora kana muto? Handikudzora tsvimbo, handisi kumbodzora. Go back to sender tusatambura nguva yareba. Ndinoziva kuti imimiwo mune musha wenyu ndamatambudziko amuri kusangana nawo, nekuti ndiri kunzwa kuti go back to sender yaisi yekuti ndiri kurwadziwa zvangu nezviri kuitika pamwana wehanzvadzi yangu, asi ininiwo ndakazvimirira nemhuri yangu ndine matambudziko aya neaya andiri kusangana nawo. Handiri kusvika futi ndichibata munhu iyeye mumwe chete ane dambudziko raakaisa futi pamwana wehanzvadzi yangu. Inini papo zvinondirwadza nezvokuti ndine vana 2. Mumwe wacho ukaenda nekuchipatara unzi pfungwa dzakadzina kuti amushi tumisa kumadown syndrome. Wozoti mumwe wachoni ndakamuzvara necrab foot. Zvakanzi munhu ari kutozviita tori mumusha menyu. Saka izvozvo zvinondirwadza ukuthi kana kumurume chako ndakabviswa kuti pamusoro pevanhu ivavo. Saka inini ipapo handobatikana. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Sisterland vari kutsanangura matangiro akaita dambudziko ravo. Vari kuti kano aka kakangotanga kari kabundu, asi vari kuti harisiro ronda ravakatanga kuita. Vakatomboita rimwe vari mwana mudiki rakanga riri pagumbo rakanetsa zvakare kupora, asi vari kuti iri pandiri kuenda kumadoctors vari kuti tikufungidzira kuti ikenza, asi hatisi kunyatsoziva kuti ikenza here kana kuti chii. Vana mukoti vakambosugesta kuti ngapaitwe operation, asiwo vari kuti handikwanise kuti paitwe operation nekuti ndiri kuziva kuti dambudziko rangu harisi kuda vana chiremba, nekuti idambudziko remhepo iri pandiri yekuroiwa nehama dzakasiyana-siyana. Vari kuti ivo chandiri kukumbira ndechekuti vari kundiona vana sekuru nanambuya vemachechi akasiyana-siyana, uyaiwo mundibatsire padambudziko randinaro. Nhamba dzavo ndo dzataisa pazasapo kuti vanoda kutaura navo vataure navo padambudziko ravainaro. Nerubatsiro vanosununguka kuti varitambire zita. Ndinonzi Elizabeth Nyago, tiri pano paZim News Beat TV. Ndida kutenda Frank akatibatira kamera. Tinoti chisarai.